senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Kune vanotondera nhau yekwarusape yaTencent. Tencent yaiva mbavha ine mukurumbira akagourawa nevanhu vanokwana kuita 7. Asi mushure mechiitiko ichochi chaitika kwemakore chakazotanga kuvashungurudza ingozi yaTencent. Zvinorevi kwatiri kuti hatifanirwe kutora mutemo tichiwisa mumaoko edu. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi unoka tiri munzvimbo yeMount Darwin, uchangoyambuka Mupfure River wakananga rodhi inoenda kwaMatope. Ikoko tafambira chiitiko chakangofanana nechaTencent, asi mushakabvu pari zvino akazorora sekutaura kwatiri kuita, asi akaurayirwa madomasi angangoita epondo $2 chaiyo ndo yakaurayirwa. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Pari zvino regai tinzwe vemhuri vatitaurire kuti chii chakatora nzvimbo. Inini ndinonzi Stella Chinakwe. Ndini amai vatine Chinakwe vakashaya. Musi wechitatu, musi wa13 August, pakauya ndandakarara ndichirwara. Kuma past 8 to 9 pakauya murume anonzi Yona ane garden riri pamira. Ndobva asvika ndimutsa mumba mundakarara ndabuda. Zvikanzi amai tirikukumbirawo kuti muuye muzotsura mwana wenyu aba madomasi kugadheni kwangu. Ndobva ndamupindura inini kuti ko inga muri varume. Zvikanzi tiri kumuti uya kunokumba ari kuramba kuuya. Ndikati inga muri varume mese mani madii manotaurira naye kumapedzerana. Zvikanzi tamboedza kutaura naye ari kuramba. Ndobva ndamuti inini kwanditi muri varume endai munopedzera naiko kana muchirova namurova naikoko, asi musaurayi. Ndobva nditi zvinoita here kuti munhu arohwe? Hazviite izvo zvamuri kutaura zvokuti munhu arohwa, hazvigoni. Saka inini ndaingoda kunzwa kuti amurova here. Saka paakangondipindura kudaro ndobva ndangofunga kuti haana kumurova. Ndobva takasimuka ndobva taenda tese. Tichisvika pabridge, iyeyona akabva haana kusvika neni pabridge, akanomiririra kumusoro kweroad. Ini ndibva ndadzika pabridge, ndibva ndasvika natine yakarara. Ndibva ndasvika muti ko tinei chii. Akangoti ndibva anyarara. Ndikati ko waita sei? Zvikanzi ndarohwa kwaYona. Ndikati ko wanga waita sei? Zvikanzi ndaba madomasi. Ndikati madomasi acho ari kupi? Anga akatobereka chisaga chake changa chine madomasi kumusana, changa chine madomasi anga asingambokwana kana paperback. Ndibva ndamuti inini ko saka chisumuka tiende kumba. Zvikanzi amai handisi kana kutombokwanisa. Ndikati hausi kukwanisa? Zvikanzi Ndikati ko chimuka ugare. Zvikanzi handisi kugona kana kugara kwacho. Ndichitarisa padivi pake panga pane tsvina, angaita tsvina pasaidi. Pamwe pasaidi panga pane marutsi. Saka ini semunhu mukuru ndakabva ndatoziva kuti nezvakaita munhu izvi
musoro make kumamune mbonji yanga yakaboka nepanapa uye apa pambakarohwa futi pakatsemuka nekuti neruoko rwanga rwakakwatanuka chigurunji ndibva ndatomuti nini saka ko iwewo zvauri kuti wanga wakatota kudai zvikanzi ndikati asi wambowira mvura zvikanzi aiwa vanga vachindirova vachindidira mvura ndikati warohwa nani zvikanzi mhuri yese yandirova ndipo ndakamuti tinei adaro ndopakaningirikana pakanditi amai ndanzwa nenyota saka ini mupfungwa yakatanga kupinda mupfungwa mangu ndeyekuti uku kugadheni kune mishonga ndikazomupa mvura inini vanozenge vakuti chi amai vake hameno zvavakamupa saka ndakangomuti alright ndibva ndafamba ndibva ndadedzera vana vaiyona vanga vakamira ipapo ndikati ipai munhu mvura arikuda mvura yekunwa saka ndibva ndatanga kufamba svika nayona kwapa maakutenda 1 ndikati ndakuenda zvikanzi kweinge hamena zvamaita wani ndikati ndaudza vana vako kuti vamupe mvura arikuda mvura yekunwa ndibva ndafamba mubva ndauya kunokumba ndati garei ndibva ndadzokera ndichidedza hanzvadzi yake ari mumbo ndikamuti handei kurodi ndibva tabuda tese ndibva taenda kurodi kwikwi ndibva tasvikaona mukomana paanga akarara ndipapapa haana kana kutombobva akangorara ipapo asi majuzi vanga vamubvisa zvikanzi ndiri kutonhorwa zvekutonhorwa zvezvi dai ndagona kuendeswa zvangu kumapurisa vainondibatidzira moto ndikadziva saka vakomana ndibva vakutanga kuti pane vanhu vapfuura panapa vachiti vakabirwa magumbezi saka tine ari kutya kuenda kupolisi nekuti akatasi ari kutya kuti anonosungwa ndopakanzi nemusikana uyu kwaiwo uri kutaura kuti ngirikini magumbezi makabirwa magumbezi here inini svika nevakomana aiwa hatina zvikanitaurai nyaya yenyu yemadumasi kana iri yenyaya yemagumbezi vane magumbezi vachanoita se vachanoripotawo magumbezi avo vega ndipakazonzi ndibva ndabata shamisi ndaona kuti akuita hasha ndibva ndakutanga kufamba ndadedzera vakomana zvikanzi muri kuti tine basa nemi here kana kumba kwenyu chaiko hatitombouya hatira kana basa nemi zvese zvatatoita tinosvipedza tega ndibva tatotanga kufamba nashami mubva tauya kunokumba tasvika kunokumba tagara ndibva tatuma vana tikati endai munotarisa bamukuru kurodi vana vai vakasvika zvikanzi bamukuru tavaona asi tiri kuvati handei kumba vari kuita se vari kuramba kusumuka vana vai ndobva vadzoka kupi kunokumba vachingoti svikei vana vachingogara ndopakauya mwana wokwaiona wacho mumwe nebhasikoro zvikanzi tatumwa nemapurisa anzouya kunokurodi saka vana ndichisumuka inini semunhu airwara plus ndine gumbo rinondirwadza kuti ndifambe kunosvika kurodi kwiko ndakatoona mapurisa akutosumuka akutoenda ndibva vangomutakura mvodi ndibva vaenda naye ndibva vikazonzi vasiya meseji yekuti teirai kupolisi nechikafu ndibva tadzoka panopamba svika nashamiso mama ini ndakuenda nechikafu ndikati iwe chienda ndounogona kufamba handigoni kunyatsokufamba nekuti miri yangu yaisi kuita zvakanaka shamiso ndibva atora ndibva apinda mba zvikanzi hembe dzavo dzakatota chiregai ndibva ndatora dzimwe hembe dzekuchinja ndibva apinda mba ndikutora hembe dzekuchinja ndibva abuda achingosvika pakona pembapo ndibva pasvika mupurisa wokwasabhuku zvikanzi hanzi muuye kuhospital shamiso ndobva abuda zvikanzi mama ndakungoenda kupi kuhospital kwacho kana tichinge tanomushaya kuhospital toenda kupi kupolisi saka vana vakabuda nemuroora ndobva vaenda kuhospital vasvika kuhospital vanhu vese vavaingobvunza hapana aivadaira kusvikira vasvika kumelod vasvika kumelod ndipo vakasvika ndobva vaona mumwe nesi wokuziva ndiyakazova ati imi muudzai vanhu chokwadi mwana hakusisimi muudzei chokwadi musana memuchitenderedza vanhu ndopakazoti hanzvadzi yako yafa atori kumochari kana uchifungidzira ndiri kunyeba ane kumochari unoona ndibva vaenda nei kumochari ndibva vasvikorakidzwa mwana uyo anga atofa saka vachibva ipapo ini ndiri kunokumba ndakati nguva yareba vanhu vasina kudzoka ko chii chaitika ndobva ndafona ndopakanzi ndashamiso mama mukoma tinei vafa ndatovaona vari mumochari saka ini ndopa ndakapinda mumba muno ndandiri ndega
zvazisingaiti kuti ndisiye murwere ndibva ndagara zvangu mumba ndakuchema ndopakasvika mapurisa wekwasabhuku zvikanzi hanzi nemapurisa euyai kuroti ndibva ndabuda ndibva ndaenda kuroti kwekwe ndichisvika kuroti ndakaona ari pamatenga apo achitobuda mugadheni ndibva wangosvikopinda mumotikari mama havana mbotaura neni ndibva pinda mumotikari ndibva wadzika ndibva waya parodi pacho futi vachiita demonstration wanga vane vasungwa vacho ndibva vangobva ndibva vadzokera havana kutaura neni ndopakazosvikawo vasikana zvikanzi vazoti titeere kupi kupolice station ipapo ndopavakazonotaura nemusikana uyu Shamiso vasvika kupolice station saka ininiwo kubva ipapa havana kana mbondiudzawo kuti mapurisa haana mbouya kwandiri kuzotaura kuti mwana afa saka ndakazoenda musi wa 18 ndibva ndasvika kupolice station ndibva ndanoona member in charge zvikanzi tobatsirana sei ndikati ini ndina mai vatinei ndiri kungonzwa nemakuhwa kuti mwana wangu wakafa handisati ndazvinzwa zvikanzi kwenga musikana akambouya wani tikataura naye ndikati musikana anotaura zvake asi anotaura zvisirizvo pamwe kunyepa kwaakandiitira ndaitoda kunzwa kubva mumuromo wenyu zvikanzi aiwa mai mukomana akaita se akashaya ndibva vazotiti moya kumusi wa22 toita postmortem yemukomana saka mukomana akazoitwa postmortem musi wa22 mukomana akakuvara nekuti anga akakuvara pano pasaidharo ndibva paita kunge pane chinhu chakamubaya anga ane kaburi apa kwozoti buri remumusoro kwozoya kusvuka kwaanga akaita miri wese nezvigunu izvi zvanga zvakakwatanurwa izvi skin anga akakuvara musana wese wanga wakasviba neshamu vachimurova neshamu saka ndiranzwa pamataura kuti mwana akabvunzwa kuti pamakamubvunza akataura ndaba madomasi zvichiratidza kuti aibvuma mhosva yake tingati iye mukugara kwake anga ari mbavha here kubaiba asi anga asingabe zvinhu zvihombe izvezvo kuti akangowana kana huku kana chiyaingorwa tine urombo. Ini ndinonzi George Mushai Bandimba. Ndiri kutaura pano ndakamirira sabhuku Leofano Chunye anova ndiye sabhuku ari munzvimbo yakaita kachiitiko chatinei Chinakwe. Ndingangotaura hangu muchidimbu semumiririri uye semunhu ndakonsaluta kuna sabhuku vasipo panguva ine yandiri kutaura. Ivo vandizivisa kuti uye nezvandinoziva kuti tinei paakaurayiwa musi waarwiswa anonzi akanga abatwa achiba madomasi mugadheni sekunzwa kwatakazviita uye sekusvika kwakaita shoko. Saka tinei ari munguva yeutapwa kana kuti munguva yekubatwa mubatwa hwaYona anova ndiye ari kupomerwa mhosva yekumuuraya. Yona wacho akauya kuna sabhuku ndokusvika ndokutaura kuna sabhuku ari mangwanani munguva dzatingati dzingave kumapasti 6 achiti sabhuku ndine nyaya yekuti tabata tinei ari mugadheni achiba madomasi. Sabhuku vakazokurukura vachiti imimi mamuita sei zvamamubata. Zvikanzi tingori naye. Zvikanzi kana muinaye endai naye kumapurisa musamurova. Tisingazivi kuti vanga vatomurova kare. Saka nekudaro ndozvidiki zvatingagona kutaura panguva ino nokuti Yona haana kuzombodzoka zvekare kwandiri sabhuku kuzotaura kuti zvii zvakazotevera kana kuti vakazomurova vakamuuraya zvikazodi. Asi nhoroondo inoratidza kuti tine vakamuuraya nokuti takatomuviga muvhileji medu Mamurenga. Ndozvidiki zvandingagona kutaura panguva ino. Imimi tingati seutungamiri ndeipi advice yamungade kupa kune veruzhinji kana vachinge vasangana nenyaya dzakadaro? Chinhu chatinogara tichitaura nguva nenguva kuti kana muchinge masangana nedambudziko rakafanana nerekuti mabata munhu ari kupara mhosva, imimi vagari vemuno muri mapurisa pachedu mune mvumo yekubata munhu iyeyo mauya naye kuna sabhuku. Sabhuku kune maneighborhood atinogara nawo muno anokwanisa kutora munhu iyeyo voenda nawo kupolisi. Kana nyaya isingagone kukurukurwa nesu vatungamiriri tinoendesa kumapurisa.
isusu tine referral pathway yedu yatinoshandisawo sevatungamiriri muvhileji kuti nyaya dzedu dzatinotonga dzinobva kwatiri dzoenda kwamambo dzozobvawo kwamambo dzoendawo kumapurisa kusvika dzasvika kujudiciary. Saka isusu hatikurudzire vanhu kuti vange vachirwisana, kuti vanhu vange vachirovana vachiurayana sezvakaitika pana Tinei. Zishamiso Chinakwe, ndiri hanzvadzi yaTinei Chinakwe, uyo akashayika nekupondwa musi wa 13 August pabridge raMupfuri River. Mushure mekunge abatwa mugadheni rekwayona achinzi anga achiba madomasi. Pamwaka nenguva ndakanosvika ipapo handainge ndiine ruzivo kuti ndozviriko, asi ndakanodedzwawo namai vangu Nyakutumbura anova ndiye Stella Chinakwe ndiri kumba kwangu kwandinogara. Ndokundimutsa vakati uya uone zvaitwa hanzvadzi yako. Ndokuenda panzvimbo yaanga ari akarara. Ndakasvika ndikadedza hanzvadzi yangu Tinei chaakangokwanisa kusumudza maziso achinditarisa. Ndakati wandiziva here mwana wamai vangu? Haana kukwanisa kundipindura, akanditarisa futi ruchi. Piri, ndobva ndati Tinei chii chaitika? Zvikanzi ndarohwa. Ndakati waroverwei? Chii chaitika? Zvikanzi ndiri kunzi ndanga ndichiba madomasi kugadheni. Mandamuti madomasi acho ari kupi? Haana kukwanisa kundipindura, akangotarisa kusaidi kwangu ine saga. Anga asingakwanisa kugara pasi, kumira kana kufamba. Anga akangorara pasi. Ndokunotarisa panga paine madomasi. Ndokuona madomasi andakakwanisa kuverenga anga arimo, anga asingasvike 10 anga arimo musaga. Ndobva ndati ndiwo madomasi acho here awaroverwa? Haana kundipindura. Ndobva ndabvunza ndikati saka ndo zvawaroverwa here? Adzati zvakaoma manonoka. Nguva yandairamba ndichimubvunza ndichida kumubvunzisisa, ndopakabva patanga kutaurwa nevana vekwayona, vakomana vaviri vangu varipo. Mumwe wacho ainzi Freedom Mavhura, umwe wacho zita rake handichanyatsoziva kuti anonzani. Ndobva ndati kona imi madomasi amarovera munhu mashoma akadai ndeye mari, ndikupei mari yenyu muendesa hanzvadzi yangu kuchipatara. Zvikanzi hazvina nebasa rese zvokutibvunza kuti ndeye mari, asi isusu tichapedzerana naye. Ndavha dzese tichapedzerana nadzo, ende kumba kwenyu hatiuye, uyu ndiwa tiri kuzopedzerana naye, ende hatikutsvagei, hatina basa neni, tichapedzerana naye, tichazvipedza tega. Nguva iyoyo Tinei akangoti ndokubva abva anyarara. Ndobva ndabvunza ndakati wati kudii? Zvikanzi izvezvi patopfuura mumwe munhu anga achitaura nawo yokuti akabirwa magumbezi. Ndokubva ndamubvunza zvekare ndikati asi kugadheni kwenyu kwaakugara magumbezi here? Ini mabirwa magumbezi here kana mabirwa madomasi? Zvikanzi hazvinei newe izvozvo. Inini ndakauya kuno ndichibva kwedu kwandinobva kuuya kuno kuzogadzirisa mbavha dzinoba mumagadheni. Uyu ndiwa tiri kuzopedza naye, zviome zvifaye ndichapedza naye, ende kumba kwenyu handiuye futi zvachose. Nguva yandakanga ndakuda kudzoserana naye mashoko, mai vangu ndokubva vanditi mwanangu nyarara, dai vangogona kuendesa mwana wangu kuchipatara, at least zvaimeka sense. Ndopa ndakadzokera pana Tinei ndikati Tinei hanzvadzi, sumuka tiende kumba. Zvikanzi naTinei handisi kukwanisa kufamba hanzvadzi. Ndikati unogona kugara pasi here? Ndobva azunza musoro kuratidza kuti haagoni. Ndobva ndati saka uri kudei? Zvikanzi ndiri kunzwa chando. Enda kumba unotora michisi, kana wakudzoka udzoke uchitsvaga huni undibatidzirewo moto pamwe ndingadziro. Ndobva ndototi kuna mama handei tinotora michisi, tinobatidza tiuye timubatidzire moto pamwe angadzirwe sekutaura kwake. Nguva yatani takuda kutanga kufamba zvikanzi asi dai vanga vandiendesa zvavo kumapurisa. Mapurisa aigona kusvika achindibatidzira moto ndodzirwa. Ndobva ndati manje mapurisa anogona kunonoka kuuya, regai timhanye kumba tinotora michisi nemoto tikubatidzire moto udziye. Ndokubva tabva paina mama tingosvika pano. Ndobva ndati mukomana weye zvaanga ari mazvionawo sei mama? Mama vanokwanisa kundipindura vangoti zvakaoma. Ndobva vatora chigaro chavo ndobva vanogara paberevere pekicheni. Ndobva ndapinda mumba nemuroora. Ndobva ndati kuna mai Kunashi, mai Kunashi,
kuti ndirambe ndakagara panapo mwoyo wangu nepfungwa dzangu hadzina kugadzikana. Pandiri kugeza nekuchinja kuti ndidzokere kurodhi uko, regai nditume vana vaende vanotariswa kuti mukomana uye achiripo here. Zvichokwadi ndakatuma tuvana twehanzvadzi yangu 3, musikana umwe chete nevakomana 2 ndokumhanya ndokuenda ndokunotarisa. Vachidzoka vakasvika ndapedza kugeza, ndobva ndavabvunza ndakati mavaona here bamukuru? Zvikanzi chokwadi tavaona, varipo vakangorara, tavadedza varamba kutidayira. Nguva iyoyo pakabva pasvika mwana wemunin'ina wayona achiuya nebhasikoro. Nguva yandanda kuda kunobuda, achibva enda panga pakagara mama paberevere pekicheni. Zvikanzi amai Chinakwe muri kudiwa nemapurisa kurodhi, hanzi uyai kuno kubridge izvezvi emergency. Zvikanzi namama ndiri kuuya. Nguva iyoyo vakabva vatanga kudeedzera, shamiso ndikati zvikanzi uya kuno, tikudiwa kupi? Kubridge. Ndikati ndatopedzawo kuti ndibude ndiende kupi? Kubridge kwacho. Handii, hatina kure kwatakafamba kuenda. Tichisvika nechepazasi pemunda wedu apo, takatoona motikari yanga ine mapurisa iyena tinei yatakura munhu yaenda motikari. Tichidzoka pano sevanhu tanga tasiya tisina kugadzira hembe dzatinenge kuchinja, takaudzwa nemwana anga asara ipapo achiti zvanzi muteere nechikafu nehembe dzokuchinja. Ufuchi mukomana akatota ndokudzoka kuno ndokugadzirira hembe dzokuchinja. Chikafu changa isati chapera kubikwa. Ndakati ayo mama, isusu takuchitanga kuita sei kumhanya kuenda kunonzwa kuti chii chiri kutora nzvimbo ichi. Paendeswa mukomana ndokudai nini nemuroora wangu mukadzi womunin'ina waTinei. Tisati taenda kure tichingosvika papona pebedroom apo, mupurisa wasabhuku akabva asvika. Zvikanzi mai nini muri pano? Ndakati ndiri pano. Zvikanzi mama wari kupi? Ndakati mama wari mumba mavo. Vari kuita sei? Varikuda kuenda unogeza kuti tibatane kuenda kupolisi. Asi inini ndiri kutanga kubuda, ufushi mama havagoni kufamba plus vari kurwara. Nguva iyoyo akabva ati zvanzi muchiregera kuuya kupolice station, uyai kuhospital emergency izvezvi muri kudiwa for emergency. Ndakati alright, takuita sei? Takutoenda ndimhanya ndichienda kuchipatara kuya. Patakasvika pagedhi repachipatara ndakasvika paine vanhu vekuziva. Ndakavabvunza nesa vanhu vaizopindura vaingozunza musoro vachiti kumaraini kwenyu kuno zvamazoronga ndozvamazofunga kuti munhu akatadza anourayiwa. Hazvina kupinda mupfungwa dzangu panguva iyoyo kuti ndifunge kuti ndokufa kwehanzvadzi yangu. Ndakabva ndabva pagedhi paya nekubatikana nebundo ranga ramumwoyo mangu ndokupinda mukati kuenda paOPD ndokunosangana zvigare nemapurisa manesi 2 anga ari papo ndokumabvunza. Vese havana kundipindura, vakangondipindura zvimwe chetezvo. Ndokufamba ndokuenda pamaternity ward. Ndakasangana nemumwe munesi zvekare aibva kunogamuchira mwana anga ari kutheatre mucheche. Ndobva ndati naiwe Mutesva, ndiudze chii chiri kuitika pano pachipatara. Zvikanzi munhu wamuri kutsvaga ndini ndamugashira, asi handikwanisi kukudza zvakawanda, ndimirire ipapo. Zvechokwadi takamira kwenguva asi haana kudzoka. Ndobva tadzika bva taenda kumale ward. Tasvika kuwadhi yevarume, manesi anga arimo haana kukwanisa kuda kundiudza chokwadi chachinga chaitika. Vakangoramba vakanditarisa vachingozunza musoro vachizevezerana vari vega. Ndopakazouyawo mumwe nesi anga general yenda inini anga achibva kukicheni pamaundarini hospital. Ndobva asvika zvikanzi Sawira, ndozvamafunga here kwamurenga uko? Ndakati chiko chambonyatsoitika? Zvikanzi uri kuzviziva here kuti hanzvadzi yako yafa? Ndakati hanzvadzi yangu yafa? Ini ndanzi ari kuwadhi. Zvikanzi nditevere muwadhi. Ndokusvika muwadhi ndobva atanga kupopotera manesi ese anga ari muwadhi. Zvikanzi sei mimi musingakwanise kuudza munhu chokwadi? Chinguri abvira kumberereka. Shamiso regai ndikutaurire chokwadi, Tinei Chinakwe afa. Kana uchiti inini ndiri kukwenyepera, uya tiende kumochari izvezvi unoona zviriko. Zvechokwadi takafamba kubva kuwadhi kuenda kumochari. Tikasvika tikanovhurirwa kumochari zvechokwadi, ndikaona hanzvadzi yangu iri mumochari. Tiri ipapo tiri pachipatara taakudzoka kubva kumochari tichidzoka kumba, ndine munhu akandifonera akati kwewo uri kupi? Vamwe vako vakutosvika kupi? Ndati ndikaiona kune mapurisa aita sei aenda ikoko for demonstration. Nguva iyoyo ndakabva zvechokwadi kuchipatara inini nemuroora wangu ndichimhanya
kusvika pano pana Mupfuri. Chinhu chandakatanga kutarisa, ndakatanga kuzvitsvaga kuti amai vangu vari kupi. Ndakatarisa kwese nekwangu kuine mota ndikaona amai vangu vasipo, sezvo vanhu vese mapurisa nevasungwa vacho vanga variwa munhu vangu vari mumotikari. Ndokubva ndati handikwanise kutanga kuenda kumota ndisati ndaziva kuti amai vangu vari kupi. Ndokukwidza nguva yatakabva pabridge takukwidza kuya mumunda wekwedu kuno kumareni kwedu kuno. Ndipo ndakanzwa mai vangu vachichema vachidzika vachienda kuna Mupfuri. Ndokusangana navo ipapo ndokutanga kudzokera mota kuya yemapurisa. Zvechokwadi takasvika pamba ine motikari yemapurisa. Hatina kukwanisa kutaura nawo panguva iyoyo. Nguva yatakangonosvika mota yemapurisa yakabva yasumudzwa ndokuya pabridge. Ana amai vangu neni takabva tasara ipapo. Ini ndakati aiwa, imimi mama chisarai makagara panapa. Ini ndichiteera kupi kwaenda mota yemapurisa. Zvechokwadi ndakatevera. Ndichisvika pabridge pavaita demonstration yavo panga pakarara Tinei. Handina kukwanisa kutaura navo nokuti vanga vapedza zvavaiita. Ndokabva ndatogara pasi pabridge. Ndokutora vanhu vavanga vainavo vasungwa vai ndokuvaisa mumota. Vavaisa mumota ndopandakaenda ndakati zvinobatsirei zvinoshandei kuti ivo vari kuita zvavanoita isusu tisu muridzi wehama. Regai ndinobvunza ndinzwisise kuti vari kuedza kutaura kuti chii. Ndokuenda pamota pai ndokunokumbira. Ndakati ndokumbira kuti ndinzwisise kuti zvinhu zvenyu muri kuzvifambisa sei. Inini naamai vangu nedzimwe hama dzaTinei chinako tiri pano hamuna zvamatimatudza. Ende hatina zvatiri kuziva kuti chii chiri kuitika. Ndobva vanditi iwe uri chii chake. Ndakati ini ndiri hama dzaTinei. Uyu wandinaye mainini vake kududza kuti muroora. Kanzi teerei kupolice station izvizvi. Zvechokwadi takaenda kupolice station kuye takasvika takagara. Kubva kuma 2, 3, 4, 5, 5:30. Nokuma offices yepolice station anga kutovharwa. Ndokudzokera zvekare muchaji office. Tikati naini chinguri matiti tigare panze pamutsanza apa. Hapana chiri kubuda, hapana chiri kufamba matiti tese. Hapana akakwanisa kutipindura. Zvinobatika. Vakangoti tidzokerai zvekare pamba makagara, pamakamirira vachauya. Ndakati aiwa katiranda takagara tasemoniko zvino kunze kwadoka kwatiri kuenda kure. Nguva iyoyo pakabva pasvika hanzvadzi yangu inondisira inoteerana naTinei. Zvikanzi zvafamba here. Ndakati hakuna chatichafamba, tangunzi garei panze. Zvikanzi ngatipindei tese. Ndokubva tapinda zvekare muchaji office. Zvikanzi aiwa munodzoka mangwana makuseni na7 o'clock. Munofanira kunge mapana. Zvechokwadi takadzoka kumba 7 o'clock ndokudzokera futi mangwana makuseni. Tichisvika takasvika tikakumbira kuona munhu ari kuita nyaya. Zvikanzi hapo, asi nyaya yenyu yakuitwa naofficer in charge. Ndokubva tamirira officer in charge vaya. Ndokubva vazotidedza ndobva taenda. Officer in charge vakatanga kutsanangura vachiti Tinei Chinakwe ari kunzi akabatwa mugadheni rekwaiona achiba madomasi. Ndokurohwa zvakaipisisa. Mushure mekurohwa kwaakaita, vanhu vekwaiona ndopavakafonera mapurisa eMaundaroni Police kuti vauye vatore Tinei vamuvharire. Asi mapurisa akauya akatakura Tinei. Pavakaona state yaTinei kuti haina kumira zvakanaka vakati aiwa, imi vakomana vaviri ndimi muri kutaura kuti mabirwa naTinei Chinakwe mugadheni menyu. Hazvigone kuti mudzokere kumba tisati takutora statement. Imimi pindai mupi muchaji office mutorwe statement. Panguva yavakanopinda muchaji office ndonguva yakabva vabatwa vachivharirwa. Officer in charge ndokubuda zvekare muchaji office vachidzokera panga paina Tinei. Ndokubva vabvunza Tinei chii. Tinei akakwanisa kupindura kuna officer in charge kuti ndanga ndichirohwa. Zvikanzi wangochirohwa nani? Nei. Tinei akakwanisa kutaura kuti ndandichirohwa nematanda. Ndo mashoko akakwanisa kutaura. Zvikanzi simuka tipinde mukati. Akaedza kuda kusimuka asi akatadza. Chaakakwanisa kuita kutura befu nokubva atodzokera kurovera pasi kutaura kuti mweya wake wanga watodimbuka. Officer in charge ndipo vakati kune mapurisa anga atakura Tinei. Zviri panze apa zvisina kumira zvakanaka. Nokuti mukomana uyu arohwa zvakaipisisa. Tarise mona akatota. Sekutaura kwaanga achiita patakambosangana naye akataura patakamuona ari pabridge achiti ndandichirohwa ndichinyikwa mumvura. Endai naye kupi? Kuchipatara nguva iripo. Asi kana makuenda naye kuchipatara, endai muchimunyika muchimutora statement. Kusvika kupi? Kusvika kuchipatara. Ndokubva vaenda zvechokwadi naye. Tinei haana kukwanisa kusvika
kuchipatara ndokubva asvika achifira munzira akazosvika afa. Afira munzira kudaro havana kuzokwanisa kutaura kwavo, vakati hatina kukwanisa kubudisa vana ava muchitokisi mushure mekunge taona Tinei akuvara zvakaipisisa. Ndopa vakachitora mafotozi avanga vatora Tinei anga ine vanga ranga riri pano paside backup ranga rine 3 lines, pamwe pam pakaita black, pamwe pakaita brown, pamwe pakaita red. Pazasi pevanga iro ranga riri paside backup panga paine buri ranga riripo. Then musoro apa panga paine buri, apa paside apa panga paine vanga futi rakachekeka kudai richisvukira richidzika muzasi, nerimwe ranga riri apa buri pamutumbi wake. Ndingati ndo zvakataurwa zvatakaratidzwawo naiye officer in charge nezvatakaonawo isusu panyama pamafiro akaita hanzvadzi yangu. Vari muzuru nandisipo handizvi ndikutorwadziwa ndaifanira kutorora tichitomwa panapa handiri pabona ndozvatinoita kana panyaradzo even parufu tichitonetsa kuti masahwira chichichichi ndozvikazvandongotaura inamboevenon person in Monterey Anditika. I'm very bitter about what happened and I'm just hearing from those people who are presenting. It is only that I know that person and zvinondibowa kuti tine hapo amunozvona bedzi ndozvandikwanisa kutaura and about the death chandokwanisa kutoita kutopurizenda zvangachida kutotaura chaizvo hachatozvikwanisi ndamiswa kakawanda, but now ndakwanisa kungoti vataura zvinonzwika side kwani ndichinzwawo kuna bhururu. Inini nendisina side because nandisipo mazviri. Ndinonzi Nesta Matope. Inini ndinogara mudunhu muno muMamurenga village machifi Chuma. Inini ndaitamba na Tinei Chinhakwe. Zveshuwa Tinei Chinhakwe musi wandakapedzisira kumuona wanga uri musi weTuesday. Ndakatandara nayo mumba mangu, takagara mumba mangu. Tinei ndofunga inini ndakasvika kumuti kuma round 10 tatiri 4 mumba. Ndakati Tinei inini ndane hope. Mumwe nomumwe ngachienda kupi kwamana, inini ndoda kurara. Chienda kumba. Zveshuwa Tinei akabuda akauya kunokumba kwake kuma10 vasara ndarara. Makuseni vatamuka ndaendawo zvangu kukoti nenyaya dzangu. Ndichisvika pabridge ndakaona Tinei akarara. Vandati Tinei dhakwazere. Zvikachinzi zvoni haana kudaira Tinei. Ndakadairwa nevana vakuraiona vanga vakamurindira vari 5 vakomana. Zvanzi Tinei haana kudhakwa sahura wenyu. Saka sahura wenyu tamuona ari mugarden medu kuma4 achipa madomasi. Saka sahura wenyu tamita sei? Fodze kumangwai. Hanzi kwakunochena. Okay. Saka tamurova tamubata ari mugarden. Iko zvinezvi tiri kumusumudza kuti muka uite sei? Uende kumba. Ari kuramba kuita sei? Akuramba kusimuka. Ini noone times anaida kumhanyira kwakuri kuma 8. Indaida unobata 9 kukoti. Saka ndakabva ndatongosiya Tinei akarara apapo vakamurindira. Iso ndobva taenda. Ndichisvika kukoti takungonzwa vanhu vakungoziyana kuti Tinei afa. Ndozvandakakwanisa kusangana nazvo. Zvidzidzo hazviperi. Nhasi uno munhu arowa, munhu afa, nyange ukasungwa ukaripira nyika, asi ngozi inenge yakakumirira. Hazvishamise nerimwe remakore taakuzodzoka kana tiri vapenyu tichikuudzai kuti munhu uya atanga hondo yake. Hazvina basa nekuti anga aine zvitadzo zvakaita sei. Ndochirongwa chatanga tinacho muzuva ranhasi. Andrew Neshamba signing off. Ngatsanganai mune zvimwe zvirongwa zvacharamba chikupai, but don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu.
iwe magiwe mkaranga. Iwe magiwe mkaranga, iwe magiwe mkaranga.